hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rigiti vu chishanu chinotapira kuti tapi hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki kanyemba bonzo na Boshongora alongside Claudius Chari chirongwa Boshongora segment take it over please. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mwandiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza nekutsodzera ziri kuitika matima nawo senyika ino Zimbabwe ndakaremberwa ndiri kunzwa sagara ndikatakura kumusana riri kuita kukwenya kuita kundibaya nokuda kweweight yokurema kwayo Zimbabwe ndakuda kupinda panapa rega ndibva nekuteka kuti paka Mount Darwin. Mount Darwin akusikwenyeri baba bati imasendra okay province yangu okay right nyaya ndoda kutaura pana pa muri yeZimbabwe iri ku Mount Darwin yakamira sezvezve kune mukadzi muri yeZimbabwe mukadzi uyu wandoda kutaura naye akaroorwa nemurume vari mukati mekugara kwawo aroorwa nemurume vari mukati mekugara ndobva agara zvake nemurume wake ndobva agara nevarume vake agara nemurume wake kudaro murume akamutizisa ndokutaka kugara vese mukati meguta reHarare asi iri nyaya kuMount Darwin vagara vese kudaro akakwanisa kuita mwedzi nokuenda 7 months achigara nemurume wake aita 7 months achigara nemurume wake ndokubva murume uyu mukadzi angatiwani pamuviri pane 3 months ndobva ati kuno mwe bhuru wake wanoshanda nekubasa kwanoshanda ndatiwanei zviri nani zvokuti ndinofanira kuti ndiendese mari kumba kumadzimai wangu but mukadzi wangu hasati aenda kuvabereki vangu okay saka zvandida kuita pa ndezvekuti ndakuchitakura mukadzi uenda kumushazvi unoita mwenga pandichaenda nababa kwatiri kuenda kunoroora zvinenge zvarongeka asi vachigara mufakose ndokushevedza bhururu waanogara naye asi bhururu uyu anogara kuSTV kumabvokoko okay zvikanzi chiuya nhasi ndiri off newe uri off kana kuti wapedza basa uye une mudzimai wangu nokuti mangwana sokutora kwandaita mazuva ndatotora mazuva akati wandei ndichaenda uonewo mhuri yangu pakushandidzana yes Zimbabwe KB muzukuru wasekuru anogara akataura achiti manya kujandarisa makudo mugomo ndomukunonga hoa unodzoka wakatakura hoa kuchisaga chikudya asi wapinda mugomo uchidzengerera makudo bhururu paakasvika pa10 bhururu paakasvika pamba achibva kuSTV achingopinda muyadhi achinzi mai mwana unenge wakasununguka wakambogadzikira kana uri hwava kana chini chikafu chaiswa asaura wangovaona uya umboonawo simbi yangu kashamari muchiita pakakoti ba ndokuputika kuseka Zimbabwe handisi kuseka uku kutangidza uku murume aiseka sagwira uyu apa paichoda Ezra Kaunda yes anekamuka musekero hey bhururu aomerwa kuti mukadzi uyu yangu tizi kochiko mfesi wangu uri kusekei uri kuseka svikanzi nemuchinda shamari uri bhururu wangu handikurasi handizorwadziwi mangwana ndakuona wapinda mudambudziko uyu mukadzi aite uyu ahana kutenderera kana kumboenda kuseri kwemba kumboenda kaseveseve kuti handaiko kanyemba uri muzukuru wangu tinoshanda tese futi tiri paNational FM tichipinda pa the hottest meeting morning show haiwa zviite seka uyu aite uyu nemhaka yei uyu aimira patachiraini patachiraini pacho pandakasvika ndakatombomutora uyu ndikamupa mari yakati but zvakadarika kamai saka haite murume apa mukadzi akasvitakura nechi 3 months bhururu akati pane avachagariki napisira kudharaka ini ndakuenda achibvaruwa pasi murume nemukadzi vasara apo vatogadzira mabhegi hembe dzakawachwa kuti vari kuenda Darwin kuvabereki nyakatondo chigango kachokoto nyaya iyi murume akati hapana panichaenda andiroore fambi so zvakuitika kwezvinezvi munhu aunza nyaya iyi mukadzi ari kuti mashoko ese ari kutaurika apa hapana painonyara kana chiri chinhu chandakaita ndichachipupura ndigochitaura ndigochibvuma asi zvandoda kuti muone seZimbabwe ndibatsirewo
nyaya yakataurwa neshamwari yemurume uyu yekuti ndaimira patouchline ahazi manyepo ndizvozvo ndaimirapo. Nyaya inotaura kuti akambondikecha semunhu aimira patouchline. Hatizive rudo panguva iyoyo. Ndaingoti auya nemari ndinoenda naye. Iye handichazivi chokwadi ndakaenda naye, asi handirambi nekuti pandaimira ndaitora auya nemari. Ndizvozvo. But pandakaita zvinhu izvi ndaitambudzika ini. Ndine mwana wangu wandaigara naye, baba vake vakamuramba. Ndaita sei? Ndaitsvaga mari. But zvinhu zvavari kutaura izvi ndakazvisiya pandakadanana nemunhu uyu. Haasati ambona ndakamira nemunhu, haasati aona meseji kana kuvirigwa ndisipo kana chakaipa pandiri kusvika nditi pamuviri pane 3 months ndichigara 9 months. Saka tikada kuti isusu muri yeZimbabwe pane pandajamba, murume uyu kubva ipapo akaenda kubasa anogona kuita 1 week asina kudzoka. Hachasiyi mari yechikafu. Ndinogona kusiyirwa $2 after a week ndio yanenge ndichishandisa iyoyo. Mumba musina chikafu ndakuti unogona kudya pa next door. Akauya kupa zuva rauya racho anogona kupfeka hovros. Wasoibvisa kuseni akupfeka hembe dzekuenda kumba asi kuwacha ndichiwacha. 2 uyezve anogona kutouya nomumwe mukadzi wosvika vonditi rarai pasi varidze mubhedha varara mumablankets vangu vorara womuka kuseni achiti ndoda mvura yekugeza ndoisa achienda. Asi shukura ndiri kutaura ndechekuti yandiri kukuvarira hisi yake pandakaita zvinhu zvihongu ndakazviita but ndaigara ndega. Kana kuchinzi vanhu vese zvavakaita vasati varoorwa kana kuroora vakazoenda kudzimba dzavo zvivinga zvivatevere, anosara mumba ndiani? Uyezve zvakaitwa neshamwari yemwangu yemurume wangu ndizvo here? Ya. Baba Isabel. Papa. Saka ari kupi mudzimai uyu? Achiri pamba ipo pari kugara. Ari kutambura mukoma KB. Ari kutambura kumfakosi. Ari kutambura. Zvokuti aitoti hamene munganditsvagira unondibatsira wewe. Asi chandinoda kuziva panguva ino ndechekuti ndibatsire kuti kubva pandakamira apa step yandiri kufamba ndofana kuenda kupi kuti ndibatsirike. Vabereki pakatiziswa kubva kumusha achiuya kuno kuHarare vari kuziva kuti ari kupi? Avasati vaziva kuti ari kupi. Asi anokomuniketa nawo ari kutaura nawo nekuti ari kuti ini ndofana chivanhu chedu chinoti handifaniri kuenda kuvabereki vangu vasati vapiwa chavapiwa vasati vaziviswa. Yes. Endeni ndiri munhu akazvitakura ndinonzi kunosangana naamai vangu pane chirwere chandinovapa kana vachinasina zvavapiwa. Handisi kuramba kuti munjolo ndakaita. Ndine nguva yandakabata basa iri. Kana kukereke vari vakasvika vachipopora vachiti kerekera makaona manzvimbo yakati ndini ndakauraya, nengi ndini ndakaponda, kwakati ndini ndakamitisa, chakati ndini ndakaita, but ndasvika pano pakambani ndakachishedza kuti whatever you are missing here ndini ndakaba ndapupura. Pakatanga kufambidzana nemurume uyu akambotaura here kuti ini ndakambotambira Cape United? Mukoma KB mukasvika ipapa atinodirisa. Akungobvunzawo zvangu. Hana. Ndakambotambira iposo. Hana. Ndakambosainiwa neDynamo. Hana. Yeah. Pagobhora rakarohwa yetirikiriaria Zimbabwe toitonga sei, tobatsira sei kumudzimai ari kumufakose? 0713938538 chirongwa chino Boshongora segment tiri kuchikocherwa nevasawira vedu. Uchafa nenzara but inzwa ka Victor mukati yakasvitakura ka yebo mimba yana hesi kutachira ine ndiye mumba ndiye murume warugara naye akarongedza ndiyana chanoona achingosvika kumba anobva mabayo unongoziva kuti wakasvitakura varwere. Yes. Ndiyana paari kukonewa kutenga usavi nechikafu ari pamba akazorongedza nomutevera ndiani? Yataurwa nadziva inoita here yakuti achoke kumfakose mkazi uyu nako katundu kake aende kuEastville. Anonzi changu mashoko mimba isi yangu. Saka akazvitaurirei ipapo manje? Akazvitaurirei. Akakanganisa. Akazvitaurirei. Akatira vajesha. Ane mhosva kurubo. Ndiye honzeri. Yes, ndiye honzeri. Hanzi mudzimai uya wekunyikidzwa nechigure. Alright. Karoi. Karoi. Dai vakanzwa kuchema kwake. Kushedzera vakangomhanya negumbeza. Yes. Wosvika wovhara gumbeza riri kutoka. Wovhara chigure. Yes. Tada kubvunza kakuti iye murume shamwari yokubva kuEastville. Ichiuya kakuzoratidzwa ka shamwari ichiuya kuzoratidzwa ka mudzimai weshamwari yake. Sei akataura mashoko ayo?
murume akashevedzana kukanganisa. Yes. Aitoziva kuti ndibhuru wangu pamoyo. Ndizozo. Rega ndimuratidzewo takabva kumushatega but tinosvika tichionawo hama dzatinoti mashamwari. Pane songwe yamake kuti shamwari hapana chinonetsa kutsvaga seshamwari. Rega tizoitsvaga. Kana Freeman ane mwe song yakaimba futi ine shamwari mukati. Ine shamwari mukati. Mangwana ari kuseno ndanzwa yarira foni ndikamhanya nerunhare mukaenda paChitubu shopping center. Pachitubu pane pamwe padhore mamwe mashops pamuka paine murume anga aripo akarara ipapo. Mukaenda pa WhatsApp channel yedu munomuona murume Zimbabwe. Murume akakuvara, murume akachekwa kufesu kumapanga aita kupesana achichinja na chichekwa but anika kutaura kaari kuita kuti kudini. Saka ndiripo ipapo ndabva ndakwanisa kubata mapurisa. Ndoda kutenda mukoma KB mapurisa epa Glenora police station. Hapana kuita ma minutes vanga vatolenda vakatozibata tatobuda zvakare nemukadzi wake azowanikwa vakabva vabuda vakatomuendesa kune chimwe chipatara chiri muHarare Chiombe nekuti ari kutotaura but ane mashoko ataura ipapo ekuti vanhu ndinovaziva. Okay. Azenge akuzitaura kune vamwe mutemo but inini mukatarisa kavidhio karipo ipapo angachita sekunonzi mazwi ake haasi kunyanya kubuda zvakanaka. Asi azenge akutaura nemapurisa shoko rekuti vanhu vandirwisa ndiri kuvaziva but chavamhanyise panguva iyi inguva yekuti akwanise kusvika muchipatara abatsirwe. So kuti matsotse kuti obvious ndevamwe vanhu nokuti mapanga itoratidza kuti akacheka. Kune avo vane hana nete. Please regai kunovhura ka saka chiko naye bamukuru pamfakosi apo ndo zvamungarambire mudzimai here. In the Bible rinoti inzwa but kasinonoka kupindura. Yes. Pakunonoka kupindura pane kuzeya kwaunenge uchita mazvi. Nokuti murume uyu akauraya musha akapanjesa Basco. Regai pari zvino tipinde icho kwadi muri yeZimbabwe uchisi paka Zimbabwe. Nyaya ndinayo iyi ndiye muHarare muCBD. Kune nyaya yakaitika yemwe businessman muzvina business ane motokari dzake dzerudzi rwemarori. Ane rori raifamba neumwe driver uyu achibva arwara. Pakarwara driver uyu akukwanisa mwedzi iri kuenda kuita 3. Motokari yaishandiswa nadriver uyu iri kunetsa kufamba. Ikadodewa ikacherwa iri pabasa kuti ibude gate inogona kumuka but haifambe zvokubuda gate inenge yaita dambudziko. Vakairevhesa kudzoka painopaka inogonozorivhiswa nokuda kwepush kana kudhonzwa kuti imire painomira. Driver wemotokari yanga achirwara kudaro ndo pavakazama kuti motokari imoshandiswa nevamwe but zvakashaya basa. Driver pakazotumirwa shoko rekuti tine urombo tati tikuzivisei shoko richibva kumba kwadriver kuti driver wenyu ashayika afa nematambudziko. Right, driver afa kudaro kwakanzi izvo tiri kukumbirawo hama ingave mwana kana hama kana mukadzi wake auye kunoko. Madriver vane mabhegi kana zvimwe zvinhu zvinenge zvichigara mumotokari vauye vatore zvinhu zviri mumotokari. Kwakatumwa munhu akauya kuzotora zvinhu zvange zviri mumotokari. Mumotokari ndo pamakaoneka kuti manga muine bhegi ranga ririmo. Bhegi rakatorwa zvazvo mabhegi zvoti unogara mune hovhorosi kana chimwe chinhu chinenge chikangodarora chinongoiswa pasi pesiti. Yes. Ndo vachadhonzwa chichinodhonzwa bhegi zvikanzizvo magadhi nevanhu varipo vanofanira kunyora kuti bhegi paratorwa ranga rine chii mukati. Ndizvozvo pakatorwa bhegi rakaonekwa muine hovhorosi vachinosumudza hovhorosi ndokuona kuti pasi pebhegi patori nekiti yakafa yakatoora mambava akutomwauka kubva pamusoro pegende repamusoro. So mumwe akamhanya ipapo paakaona ndo zviripo ndokuti baiwe ona zvirimo ndokukanda bhegi pasi. Paakakanda bhegi pasi vachitarisa mota kuti makamira sei vachingovhura dhoo kechi2 noti dhoo ranga ragara rakavhurika vakuda kutarisa kuti zvimwe zvinhu zvirimo chii. Ndo pavakanzwa kiti yatanga kuchema. Kiti pakanzwa yatanga kuchema yakabva yabuda zvakare mumotokari imomo ndokubva yapinda pasi pemota. Vanhu vakutenderera kuti kiti vachizotarisa mota vari kuona siti radriver riri kutsva but matsviro ayaraita ahazi yekubuda kupfuta moto raita zvekumweka.
vanonzi vashone kuti kumweka ka munoona moto unenge uchingofamba wega uchitevera seat but usingaite zvekupfuta moto uchingofamba kuita senge rasha but usingabude moto. Ndo zvakuitika panapa izvo. Shedzai muridzi wemotokari achibva uyo nguva yanga achitsvaga kiti chingotendera chipinda mota vakazama kuda kurova kiti yaingotenderera ikachema kumberi yojambira kumashure yaende pakati kiti. Nguva iyoyo vakabva kugamuchira shoko rokuti kwanzi mufi kumba kwaanga ari uye atumwa uyoyo kuti azotora bhegi akabva afonirwa kumba zvikanzi kuno kwaitika chishamiso kofini remufi kwanzi ragudubukuti vanhu vanga vari mumba kwanzi rinoita diki apo mumba mune rufu kova KB munowanzopinzwa vechikuru mambuya ndofunga muri kuona vhidhiyo Zimbabwe anambuya imomo asi nenyaya yekuti ari kuti gudubu ari kuzivikana kuti munhu akaita sei afa. Mariro rufu rwanga ruri kupi uko vanhu pavaimhanya mukofini muchiti gududu right riri kuno kumukoma KB ku Glenview 3 munhu angatumwa ari mutauni kunotuya atumwa neshoko rekunzi munhu afa plus vane tarisiro yekuti kana anga ari musevenzi tichabatsirana muchabatsirawo tati tikuzivisei uyezve hakuna were zvinhu zvake zvanga zviri kuno ndobva atofonera zvikanzi vakomana muri kutaura nyaya yekiti panapa kumba kukwanza hakwira kumira musha vanhu vazara panze anambuya vari kufendawo vanhu vakangonzwa kuti gududu mukofi kwanzi raito kudubuka hapana saundi yaibuda ndeyekurohwa neguva yekurohwa kwekofini nemunhu ari mukati apo muri kuziva kuti munhu ari mukati akaita sei akafa vanhu vakomana budai panze ndobva vabuda panze vanhu vachimhanya toita sei so zvavakazoita manje vanhu vadzokera kumba uyo ati inini regai titumire sahwire kana umwe mwana nekuti ndiri mutumwa inini handichakwanisa kubata bhegi zvariri izvi. Nguva iyoyo vakabva vafona zvakare zvikanzi kuno uya utira rukiti zvikanzi nekuno kufiti kiti yakuita sei yakuonekwa iri kuchema kuno but kiti iyi iri kuchema iri pamusoro pei pamusoro pemba. Saka zvazoitika ndezvekuti munhu angatounzwa mumba kuti vaite sei vagadzire musha azonovigwa ndobvanzi ngatifambei vachibva vafamba kufamba kwavakaita vakafamba kekutanga kepiri ketatu asi shoko rakabuda nderekuti murume uyu anga akasimba kuzvisimbira nyaya iri kunetsa ipapa ndeyekusimba kwokubasa kwake ende motokari iyoyo zvechokwadi vakasasimba haifambi pane zvinhu zviri mumotokari umu mishonga yake yaifanira kuti ibviswe imomo kana isina kubviswa vanhu vanooma makumbo aidhiraivhike. Saka imimi kuti muzvigone yamuri kuti kiti iyo haisi kiti ndiyo mishonga yake pari kutoda munhu anokwanisa kubata yamuri kuti kiti iyo paachaibata musoro kuti haisi kiti kana kiti iyo isina kubva iyoyo munhu musamuvigi 1 2 achanetsa mumba umo achanetsa kubasa 3 motokari iyi haifambi chitsvagai munhu anobata kiti iyoyo kana zvabatwa izvozvo mozoviga munhu so munhu wandiri kutaura akadzorirwa muchani asatavigwa akadzorirwa kumucha unyoro hunhu akadzorirwa kumucha lori kana kuti motikari yekubasa imotikari rudzi rori yerudzi rwerori yakaita sei magonyeti izvi zviombe aiwa asi magonyeti ma7 tani marori ma7 tani yakatopakwa asi rori inotakura mabasa ichibudisa zvinhu zvino kumadhelivari ichiende kuhiring but mota yakatopaka kuri vati yakutodarika 3 months nokuti kubasitaka kurwara angachita sei angayanga kapaka. Saka munhu yadzorerwa veukama vakutombofamba kuti zvinhu zviri kuti nyeu zviri kufamba izvi zvingabatwa sei but mubatsira ari kuti inini zvandiri kuona hongu muri kuti ikiti haisikiti but tsvagai vanogona kuita sei vanogona kubata inini hangu handizvikwanisi kubatwa kwezvinhu izvozvo muchaona kuti haisikiti ende motokari idzi i1 kiki kufamba ende mukangoviga munhu ichete pamba apa apagarika kaneko kubasa ikoko munhu iye achaonekwa akatogara pasitira kemotokari. Saka izvozvi kiti chiri kuwanikwa here kiti kwanzi nitombochema iri pamusoro pemba apo neapo but mufi akadzorirwa kumuchana pamba pane mariro pamba pemufi pamba pake nemhuri yake haitori neroja 1 ndoranga riripo remugarisano weukama waitogara nayo ritori bhashura ndoriri kugara ipapo. Ndiani aunza nyaya yekuchimuti baba munini anove baba yemurume uyu vakafa baba munini vachona anova ndiwo mumiririri panhamo izvi ndo vaunza nyaya iyi kuti isusu taidai tikwanisa tawana mubatsiri anokwanisa nokuti nhamo yekudhorobha haitirambe takagara isu tiri kunzi hatikwanise kuviga munhu tisati tabvisa chikiti acho anokwanisa anofungidzira kuti anogona kuti ainondobvisira kiti tiri kukumbirawo kana pane vanoti vanogona anokwanisa kuchosa mhaka iyi
Tikukumbirawo kwete kuzongonzwa kuti we maita zvakati imbouyayiwo mubate kiti ishi. Ndiri kuona baba Kwaramba wari kusimudza ruoko. Baba Kwaramba vamwe vakazotiza kuBeatrice kuBeatrice pana baba dobosha wepaBeatrice akatozoti nemukadzi nyorai kuti pano hapana kuprofita drama rakapupire gore. Tinotenda chirongwa chino machunzirwa chirongwa chino poshongora segment tachikotserwa nevasawira vedu veCaptain Ginger Wise. Iyo mpaka ya shupa kuponi ku Glenview baba Isabel. Glenview baba. Glenview 3. Enda novisa katsi tamuka kana mamuka use mukoma wedu. Musenje mukutaura na Trimoliba pa Highlands. Trimoliba. Zvirise ndarakanyemba. Kuri seiko ku Highlands. Ku Highlands kuri right. Tibatsire itinzwe chepamufako seicho. Sure, ndibatsira amai awo. Inini andiona ngati amai awo ane problem iripo. Ndokuti amai awo vakaita zvinhu mukusaziva vakatendeuka amai awo vakazvarwa patsva saNicodemus. Ndizvozvo. Vavachisikwa chitsva icho amai awo saka murume aisafanira kutora zvekumashure. Munhu wese tikada kutarisa ane background imwe yakashata dzimwe dzaitova mhondi asi zvinozve amapasta. Saka mai ava vakatendeuka vakati aiwa inoda kuchida zvogara mumba. Uyu shamwari uyu haisi shamwari inowaka inouya ichiseka mudzimai omwe wake. Kudai anga ari munhu ane dzinofunga isvikawo otowaka mumwe wake kuti aiwa apa shamwarika zvawaroora kudai soka chigarisana nemudzimai wako. Asingatarise zvekumashure nokuti ukaona munhu afunga kuti nezvinakuita zvemba anenge aona kuti ndaneta icho kwadi nezvindakuchita kuti nditete ndiwake imba yangu uya woputsa. Manje zvakaita mukoma Liba panoitwa sei apo murume wapomoka haachadzoki kumba kubva kubasa. Ya ndo pakuti netsei mani. Saka zvambotaura ukambotinyora meseji akati uyu mukadzi ngangorongedza bhegi rake anange kumurume uye shamwari yake uyu akamupikira imba ngotaura shamwari inini ndiwakaparadza imba yangu pamwe zvatakamboita paipaye tichifara ndiye muri dzemimba yandinayo. Right. Saka inini ndauya nokuti iwo waona kuti zvakakodzera kuti wewe takamboitawo tese zvatakaita tiri mukufara ukati uchiwo uchiparadza imba yangu saka ndachiuya kuti ndichigare newe. Totapira baba Isabel mukoma Trimoliba pa Highlands akati bhale wedu wakana Gerald sasa kuti mkazi uyu kangamange katundu kake sezvo vanga vakarongedzera kudhara ngangotora kabhegi racho oenda ku Eastview. Padare remukadzi uyu mukoma KB wokufumurwa kunze akambogara matouchline uyu. Dare redu rawandira kumarume. Dai yanga iri nguva taida kuonzwawo munhu wechikadzi. Mana gogo mpofu, ana gogo kikidu hapa. Pana gogo ava vari kubuda mandiri. Vaifana kunge tichinzwa kuti saidi rawo semadzimai vari kuti kudini zvaitika izvi. Mwana hongu mabasa akabata kopa yasvika apa. Ndizvo here kuti ndicharova vana nekuda kwezvizvi zvamadzibaba avo nyaya dzakaitika kudhara. Madzimai vakateerera chimuti vanoziziva kanhamba 0713938538. Tibatei munoti kudini kune icho chekumufako. Varume imbomira apa ipai vakadzi ngwada kumbonzwa madzimai apa. Right. Pari makadi henyu tinotenda makadiniko. Ndinainosa muri. Munokwanisa kudzikomendere dzimainosa. Udzikomenda kwangu ndekuti ndotopura bhegi ndakaenda kumba kwava ndivo ndovaparadza imba yangu. Kuenda kumba kwani? Pake iye shamwari akaudza shamwari yake kuti hanzi mukadzi yedu akamboita sei handi zvakatoera kudhara munhu akaita zvaakaita akauya akatendeuka akatanga kunamata mutapinde chechi yake kanzi aimbopambi. Saka ko mukasvika ane mudzimai wake ikoko? Hazina basa iye ndiaparadza kuti andikwanise katite vakadzi vaviri papo saka kuti ndichengeta nepamuviri apa adati mwana aite sei nepamuviri painapo. Saka muri kuti kudini kumudzimai ari kumufakaso pamwe chete kane murume uyo pamwe chete neshamwari? Mukadzi ari kumufakosi ndangomba mazuva chete murume akaita mazuva
4-5 asati adzoka ende akadzoka akapfeka hovhorosi ukazoti haasi kuda nezvako iwe ingotaura bhegi rako endi kuna akataura unogara ikoko akuchengeti 9 months zvikazvakwana nekuti mimba yaina haize patachiraini paiendwa asi zvakatodarika akatendeuka akava mumba make inga vamwe vari kupupura wani kuti ninga aimbotoendawo kumatachiraini akarorwa akaita mazukuru saka munhu akanga ari kutachiraini ozodza munhu kuti hanzi munhu iye ndakambenge ndinai kutachiraini kuda kuparadza chete imba uye murume nechiramwa chake chisina kukwana akuenda angagara asingamudeka mukadzi manje adhiresi anoiwana kupiko yekueastville anoiwana anobvunza maivheja baba Isabel nthawe zadiyana hoza Friday amfuna kukuphatani muniphatikatani icho kwadi muri yesimborega ndingoti iyi timu iri mukoma kebhi parusape kwanzi izvo kana ngosati muri sati kuponya radio yacho vakatoda muyedzo chemjepo wamungaseiko tapiwa magosha pamwe chete nemai whisky haiwa mama rusape wakabada chimuti kwanzi izvo kuna anonzi iyi mai brown nagwala vari paZBS apo kwanzi izvo kana mukasina kuti kwazisa tinodonedza radio saka ndiri kuti mamukaseiko kuti kupai chimuti kasingaguma ndirika batai chimuti makadaro pamwe chete namai Ellen Rasta Chishongo maduo special pachitongwesa vanoda kundibata munondibata manhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 Dapota Musabipa sa Peter Zulu po Rikiti Votata Kanyemba Bonzo Claudius Chari na Boshongora Washington Maremera Monday yes tichazoibata kanyaya yapetsa nayo yemurume uyu akashaya ari driver asi motikari yaishandisa yanga kanoti haisi kushandisika baba Isabel saka mukazotisiya maiki yamuru emakagara